Makadi vateereri veRadio Zimbabwe, kubativimana kwamuri enyika yedu yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pastor Muroiwa, ndiri kuMount Pleasant Heights. Uye zvakare ndoda kukwazisa vateveri vedu paFacebook page redu reAFM Zimbabwe, ndichikwazisa mhuri yose yeZimbabwe pamwechete nemhuri yose yeAFM in Zimbabwe. Pazuva ranhasi ndinoda kuti tiende kuinzwi raMwari kubva kubhuku yaMatthew chapter number 16. Ndichaverenga kubva pavhesi number 16. Ipapo Simon Petro akapindura akati, ndimi Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simon Bar-Jona, nekuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neniwo ndinoti kwauri, ndiwe Petro. Neniwo ndinoti kwauri, ndiwe Petro. Pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Ndichakupa kii dzovushe wokudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, nechinhu chipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Muzita raJesu, haleluya. Toda kutenda Mwari panguva ino yamangwanani ano atatenderwa naShe wekumusoro-soro kuti tisangane nyama nomweya zviri pamwe chete. Ndinoda kuti nditaure inzwi raMwari sekuriverenga kwataita. Taenda kushoko raMwari kubva kuna Matthew chapter number 16. Ndokubva tatangira pavhesi number 16. Asi kuti nyaya yangu ibatike zvakanaka, rega ndidzokere kumashure zvishoma. Unonzwa kuti Jesu wapinda muguta reCaesarea Philippi. Unobvunza vadzidzi vake kuti vanhu vanomboti ndini ani? Ndokubva vapindura, vamwe vakati Elaya, vamwe vakati Jeremiya, vachitaura zvakasiyana siyana. Iye unobva atena odzoka zvakare kwavari vadzidzi vake. Woti ko imi munoti ndini ani? Information ine vanhu ndainzwa, asi ndakuda kunzwa kuti imi munoti ndini ani. Ipapo Peter anopindura, ndo pataverengesa, oti kana muri imi ndimi Kristu. Kana muri imi ndimi Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu ndokuti kwaari, wakaropafadzwa iwe Simon Bar-Jona, nekuti nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi, asi Baba vangu vari kumusoro kudenga. Patiri kufamba nedingindira redu ratakapiwa naBaba President A.D. Madao rekuti iro established and built on Christ, ndichada kuti ndingotsanangura kana ndifambe ndiri panyaya iyoyi, handina kumwe kwandiri kuzoenda. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, ndoda kuti mubate chinhu chekutanga chandiri kuti inini Kristu, kunyange waifamba navadzidzi, kunyange waiswera navadzidzi, but iye waitova neshungu dzekuziva kuti vaari kuswera navo vanomuziva here, vaari kufamba navo vanomuziva here. Kureva kuti nauye kunamata haisi yekungopfugama totanga kunamata, but ine chekuita nekuziva watinonamata, ine chekuita nekuziva watinofamba naye. Muchinamato unofanira kuziva wauri kunamata. Saka Kristu anoti vanhu vanoti ndinani? Vadzidzi ndokupindura, ndekunzi ko imi munoti ini ndini ani? Muzita raJesu, haleluya. Mwari werugare ngavatibetsere kuti patinonamata tiri kumakereke kwedu kwakasiyana siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana siyana, munyika dzakasiyana siyana. Vadikane hama, tinofanira kuziva watinonamata.
tinofanira kuziva watinofamba naye. Nhau haisi yekungonamata, nhau haisi yekungopfugama, nhau ndeye kuziva wauri kunamata, nhau ndeye kuziva wauri kupfugamira. Kristu anoti imi munoti ini ndini ani. Pita ndo paanopindura kuti kana muri imi muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Jesu ndokuti aiwa kaiwe Pita, nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi. Kureva kuti nhau yekuziva Kristu inonetsa kumuziva panyama neropa. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kunzwisisa Kristu. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kuziva Kristu. Zvinotoda chizaruro chinobva kuna Baba. Jesu anoti nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi, asi Baba vari kumusoro kudenga ndo vakuzarurira. Asi chinzwa manje, kune zvinouya nekuziva Kristu, kune zvinoitika nekuziva Kristu. Ndoziva kune vakawanda vane mibvunzo kuti kubvira kare kare ndichinamata, asi handisi kuona zviri kuitika muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko kumhuri yangu, handisi kuona shanduko kubhizinesi rangu. Ndati pakunamata unoda kuziva Kristu, unoda kuzarurirwa naBaba vari kumusoro kudenga. Kana wazarurirwa, kune zvinouya, kune mabenefits anouya nekuziva Kristu. Saka ukanamata usingamuzive, unopedza makore usina chaunowana, unopedza makore usina kusangana naye. Chikonzero hausi kuziva wauri kunamata. Nekuti bhuku rati achingopedza chete kungoti ndimi Kristu wekumusoro kudenga, unonzwa iye oti neni ndinoti kwauri, neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, ndiwe Petro, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavakira kereke yangu, masuo eHadesi haangaikunde. Neni ndinoti kwauri, neni ndinoti, ndiwe Petro. Kwakutoshandurwa, kwakuita zita remurume anonzi Pita, wakutoendeswa pane imwe level kana kuti pane chimwe chidanho, nekuti waziva Kristu, waziva Kristu. Kana uchida kuenda pane chimwe chidanho, kana uchida kusimudzirwa, kana uchida kubenefita kubva kuna Kristu, unofanira kumuziva. Womunamata uchiratidza kuti unomuziva. Zvikanzi neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, ndiwe Petro, pamusoro pezvu iri rinoti Petro ndichavakira kereke yangu. Ndoda kutsanangura muchidimbu pamusoro penzwi rekuti Petro. Izwi rekuti Petro rinongoreva kuti fragments of the rock, kureva kuti tumatombo tudiki diki twakabva padombo hombe, twakabva padombo hombe. MuchiGreek dombo hombe rinonzi Petra, kureva kuti rock ndo dombo hombe. But kana ronzi Petro twatumatombo tudiki. But ndoda kuti undinzwisise, vazhinji vedu tinovhiringika ipapa. Vanofunga kuti pari kunzi ndichavakira kereke yangu paruware urwu, vanofunga kuti pana Pita. Kwete pana Pita, pari kunzi tutombo tudiki. Tutombo tudiki ndiyo revelation kana kuti chizaruro chaitwa nemurume anonzi Pita, chaari kunzi haana kuzarurirwa nenyama neropa, kureva kuti chizaruro chekuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, ndicho tutombo tudiki itwo turi kutaurwa, ndiyo revelation. Zvikanzi ndichavakira kereke yangu, ndichavakira kereke yangu pamusoro petudombo tudiki utwu, revelation, kuchireva iye Kristu wacho azivikanwa naPita. Ndo pari kunzi naBaba, isu tiri kuvakirwa pana Kristu, tiri kuvakirwa pana Kristu, tiri kuvakirwa pana Kristu. Saka pari kunzi ndichavakira dombo rangu ndepana Kristu. Ndinoda kuti nditipedzei ndichitsanangura chinhu ichi. Unonzwa iwewe kana kuti unoona ipapo pataverengesa pavhesi irori randakatarisana naro, randiri kuda kutsanangura irori, ndoda kuti uone chinhu chakauya kuzoitwa naKristu. Kristu wauya neumwari hwake achibva kudenga. Paari kuuya, ari kuuya kuneni, achiuya kunewe, ari kuuya kune hama neruzhinji rwakatikomberedza. Iyesu takanga tiri mumadhaka,
tiri mukurasika, tiri muzvivi zvedu, tichirarama mumwe nemumwe mararamiro aida. But Kristu paari kuuya kulevel dzedu, ari kuuya kuzera redu, kuzera kumadhaka kwataive, ndo kwaari kuuya. Unoswera achifamba nana Peter, achifamba nana James navadzidzi vose, achifamba navo. Iye ari Mwari zvake, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Ndokubva adzika kwakuuya pazera redu. Toti Kristu aningeiko? Chaadzikira chii? Chadzikirwa naKristu, chandoda kuti iwe ubate, chakakoshesesa. Kristu wadzika kuti azouya pazera redu, otitakura iwe neni kubva pazera redu achitiendesa kuzera rake. Otitakura iwe neni kubva pazera redu achitiendesa kuzera rake. Ndo paunonzwa bhuku roti kana tiri iwe neni tigere pamwe chete naKristu muchadenga. Taenda muchadenga sei? Tatakurwa naKristu, ndokubva atiendesa kuzera rake. Ndina ari kundinzwa here mangwanani ano? Muzita raJesu, haleluya. Zvinotsigirwa nevhesi namba 19 yabva yati ndichakupa maki chaunenge wasunga pano pasi nekudenga chasungwawo. Peter haigona kusunga pano pasi zvichisungwa kudenga asati avakirwa pana Kristu. Peter haigona kusunga pano pasi zvichinzwika kudenga asati avakirwa pana Kristu. Peter haigona kutaura zvaanotaura pano pasi zvichigamuchirwa nedenga asati avakirwa pana Kristu. Chinoita kuti chinamato chive neshanduko, chinamato chive nemeaning, chinamato chibatike inhau yekuvakirwa pana Kristu, kwete pamazita evanhu, kwete pamazita emidzimu, kwete pamazita emashave, kwete pane zvimwe zvese zvepano pasi, but ukavakirwa pana Kristu, ukavakirwa pana Kristu. Kureva kuti chinamato chashanduka, chinamato chane authority, chinamato chane umumu, chinamato chane chiremerera. Kureva kuti chaunotaura iwe wakavakirwa pana Kristu chinozadziswa, chinoitika. Bhuku roti you shall declare a thing and it shall be established. Hakuna chinoestablishwa kana usiri pana Kristu. Hakuna chinoitika kana usiri pana Kristu. Mira pana Kristu mudikani, gara pana Kristu mudikani, namata uri pana Kristu, namata uri pana Kristu. Haikona kunamatira kumwe kwese kuvanhu nekupi, enda pana Kristu. Obva wapiwa maki chaunenge wotaura iwewe chinoitika. Kana ukapfugama ukanamata, mindiro unoiwana ipapo. Kana ukateura unonzwikwa naMwari wekudenga. Rega ndipedzise ndichiti kunamata kunonakidza, kunamata kunotapira, kunamata kwakanaka. Nekuti unenge waane simba rinotendwa kunyangwe nedenga, unenge waane simba rinotsigirwa kunyangwe nedenga. Hauna mashoko anoenda mahara, hauna munamato unoenda mahara. Kana ukasvika pane vanorwara ukati pora, anopora. Vakasungwa ukati sunungurwa, anosunungurwa. Vakafa ukati muka, vanomuka. Nekuti hauzviite nesimba rako, but unozviita nesimba raKristu Jesu, iye wakatifira pamuchinjikwa. Handei pana Kristu adikani, ngatibvei pavanhu, hatibvei pafilosofi dzevanhu, handei pana Kristu. Kunamata kwedu kunonakidza. Mwari wokudenga vakuitire zvakanaka, vakuropafadzei. Ndichipedza, regai ndinamate, nditaure nyasha dzaMwari pamusoro peupenyu hwenyu. Tinamate. Kuna Mwari wakarurama, Mwari vazere nengoni. Ndataura inzwi renyu kuvana venyu. Mweya mutsvene, Mwari wedu naIshe wedu Jesu, zviratidzei Mwari kuupenyu hwevana venyu. Wese avakirwa pamuri ngaapiwe simba iro ramakativimbisa, kuti kuna vose vakamugamuchira vachapiwa simba rekunzi vana vaMwari. Ngoni netsitsi dzenyu Mwari ngadzive pamusoro pavo. Vamwe vari kurarama vari mumashavi, vamwe vari kurarama vari mumazita evanhu, vamwe vari kurarama vari mumudzimu, vamwe vari kurarama vari munzvimbo dzakasiyana siyana dzisingafadze imi. Asi ndiri kuti wese anzwa inzwi renyu
ngawanirwe nyasha, ape upenyu kwamuri. Kana apa upenyu kwamuri, agowanawo maki seamakapa kulapita, kuti chaanenge asunga pano pasi nekudenga chibva chasungwawo, chaanenge asunungura chibva chasunungurwawo. Ndinonamatira nyasha dzenyu, ndinonamatira ruoko rwenyu. Kuna wese ari kurwara, ari kundidzwa, ndinonamatira kuporeswa kwake. Kuna wese akasungwa, ari kundiona kana kundinzwa, ndinonamatira kudzikinurwa kwake nezita raKristu Jesu mupenyu. Nekuti makatipa simba rekuti chatinenge tasunga pano pasi nekudenga chatosungwawo. Mazviita Mwari nekuti mune vazhinji vamaropafadza, mune vazhinji vamakomborera, mune vazhinji vamaitira zvakanaka. Ribatwe neutsvene zita renyu, mukudzwe mupiwe mbiri, nekuti muri Mwari wedu. Muzita raKristu Jesu anokurumbidza kuuya. Amen.